7 2026 kauni vari kuti uya pamberi pamambo tijekeserane nhau yako yekundinwira mushonga. Vari kutaura kuti pane kakudenhana kavakagoita amai vakanwa mushonga, saka baba vari kusvika kuti pamwe zvakamira sei, saka kuti rabve tatiende kwamambo mutsanangure kuti chii changandaita chatisa kuti ndino mushonga kana kuti zvakamira sei. Ndonhau makurukota baba tipeitidzi pamusoro wedare, pamusoro wemakurukota nhau endeni mudare muno makasi kutanga. Ndifunga ndakambopinda mudare wamambo Dutito 2018. Mushure mokunge mukadzi uyu atiza musha ndinge ndambata nechikomba. Right, takagadziswa nedare. Dare ratigadzirisa. Ndakadzoka futi naye futi kupi kumba ndikati tine vana 5. Saka tadzoka kumba. Shuwa kumba kwatadza kutanga kugarika zvakanaka nemurume anga achidana naye achituka inini achita sei achitukiwa futi iye nomukadzi womurume uyu kusvikira vabereki vati achibva imuno vakataenda kubhindura. Tasvika kubhindura taidi kuita minda yekurenda. Chekutanga akarwara zino mukadzi ndinomuchera mushonga. Ndichimucherera mushonga kuti zino riye riite sei rinyarare. Ndopaakatanga tsika kuda kunwa mushonga pakati peusiku. Handizivi kuti angarwadzwa marwadziro yapi nezino yake. Ndipo akatora 500 mils yeimidha mushonga womufoja nawo kuda kunwa. Asi handizorore ndikamubata bhodhoro yetikirikiri rivadara ndaribvira. Pechitufu futi tirikoko ndobva apinda nomweya wakundipomera kukadzi womuzukuru kuti hanzi munodana. Ndikaona kuti hamunondisvitsa futi kwachisi pushi nhau dzakafanana nedzidzi. Madzimai ndakakuregerai wani mhosva dzamakandiitira. Ko apa makuramba muchida kungokirema dzimwe nyaya sei? Iyo nyaya yakamupa futi kuda kubata bhodhoro mushonga. Saka muchidimbu kubhindura akada kundinwira mushonga 3 times. Ndobva tatama kubva kubhindura. Ndobva tabva kubhindura ndawana munda concession. Ndobva tasvika concession kuyo kwatanga futi kune hanzvadzi yatezvara mudzimai waini ndambuya ndakavaona. Munodanana chichi shona yakawanza taura baba munonyengana chete madzimai musadaro. Kusvikira ndaenda kuna sekuru kuye nambuya ndati ambuya ndinzwire muzukuru wenyu. Asekuru muzukuru wenyu mangwana munondifungira zvisiririzvo. Ina handipo munyaya dzipi uya udakedza kubatanidza navo. Alright, tausvika. Saka nhau idzodzo masvika kare. Saka rega ndingopedzisa padiki-diki. Saka nhau idzodzo dzekubhindura concession akada kunwa futi mushonga kangani 2. Dziri nhau dzokusada kudzimwa murume wake. Right. Chimwe chacho ndechekuti takadenhana ipapa kana kuti kudzorana. Anogona kungodhonza magumbezi andakatakafuga yayo. Ndidhonzera magumbezi acho ndirasira. Achidhonza magumbezi achienda panze. Achiita sei tiri pakudzorana. Chaita zvinhu. Pane pandida kuti ujekese iwewe wasvetuka ndika. Wati dzimba yangu yakadzimbwa neziyo. Nditika. Asi handiziva kuti chinango chaida kunwira mushonga kuti kuti adzimbwa nezvinhu zvakanyanya here. Very good. Dzisiri nyaya dzauri kutaura idzi. Nyaya chacho ndeipi? Epapa ndizive iye takamubvunzawo akati ndikuda kungozorora. Ade kuna mai. Amsorera. Zvishwa zvavari kutaura kuti vakandibata nechikomba. Vanibata nechikomba. Ndakabuda mumusha. Ndobva vanditevera. Zvanzi mudzimai tidzoke tigare kupi? Kumba. Zvishwa ndakuramba ndakadzoka ndakagara kupi? Kumba. Ndobva vachifamba maporofita rwanzi wewe kuda munzvimbo inoyi unogona kuuraiwa. Ndobva tabuda ndikataenda kwaatete kubhindura. Tasvika kwaatete kubhindura ndobva vatanga vakundishorokodza kuti kunyangara unondishaisa vakadzi vakanaka nekunyangara. Takati nhaemba eva kunyangara kwangu kwamazokuona nhasi zvauya papi. Ndobva tagara ndobva wati inini ndakuda kuroora. Ndobva ndati inini kuda kuroora kwenyu vaitanga vanduudzawo apa vanga vataura naatete wavo vatsvagirana chimukadzi shuwa neshanjewo
ndakati madai matanga mandire sei mandiudza vanhu ndakuramba kumire sei ngore saka vandobva vatoti manje ini ndakaona mukadzi ndikati aiwa hazvina kuipa shuwa takadima foja ndakabvisa girosari nemari yakaenda kumudzimai wavo wanga waida kuroora handina kuramba panhauya tikazonesana nemukadzi wacho achiramba achikumbira mari ndikati aiwa baba tasemone inini mari ndinodira sei ndikurima kuno aifanira kutaurawo nendombi yangu kuti aiwa ndikudawo mari ndomuka saka ndokuva vakati aiwa iwewe wakundirambidza kuroora ukundirambidza kuroora indikakudza kuti ndinoda kuroora ndikati aiwa baba kuroora munoita sei munoroora shuwa ndobva waita 3 years dzakwana 3 years manje havasi kundipindira mumba ndingogara nemwana wangu iwe wachipinda mumba yavo achirara ichipinda mumba yangu ichirara ukakwana nguva yezhizha ndikugarira makudo vanouya yangu kumunda undibatira kumunda kana muri mchinja usi ndichigeza ouya ondibatira mchinja usi ndopa ndikati aiwa baba amwana tipindei mupi mumba zvikanzi aiwa tikatanga tagara pasi chitanga tagara pasi seiko tipindei mumba zvamurikuita zvakanaka here kuti munditere kumunda kana mchinja usi hazvina kunaka saka ndobva kuti aiwa inini mukadzi wangu angandataka akati zveni iwewe kuti ndiuye pamba pako dzinga mukadzi wako andisvike mukadzi wako aripo anogona kundipisira mumba kana kundiisira mishonga andisvike ipapo tomusvike nezvozvo unokudawo murume wangu ndakabva ndatora uriri ndabva ndaisa magumbezi uriri zveshuwa murume wangu akagumuka nazvo shuwa ndikati aiwa sori ndindaisa chibhiri ndibatire murume wangu huku abva aiwa vakaramba zveshuwa vakaomesa musoro vakaramba ndibatire murume wangu vakaramba ndobva vanditi aiwa iwewe handishanda pano nezvako ndakati inini handina kwandiri kuenda handina kwandiri kuenda inini kana mandichiroora mukadzi wenyu aiwa rorai auya togara ini ndogarira vana vangu amai taifungidzira kutadza kwakamuka dzamutaura ndozvinangwa here zviri kukonzesa kuti mude kumwa mushonga kumwa mushonga ndonge vanga vanditi zvenibva pano ndakati inini handisi kubva papi handisi kubva pano kana ndakubva pano zvirina zvangu zviparadze vana vangu handina kwanoenda nawe handina kwanoenda kuchengetera vana zvirina zvangu zviparadze ndokumwa mushonga ukuchinzwa chinangwa chikutara mudzimai kudai baba kuda kuti ndipfeza hangu pano kuti mundirambe ndimupei kwete zvanokirema mukadzi dzakanyanya iwo unoenda kuparikira muzhinja usisei kwete ndezvokutokirema zvinhu ndozvokunyepa kunyepa kunyepa chaiko chaiko apa ndiri konzesheni kwandiri apa tabva kufunyango kuna abereki konzesheni claim yanga ichidi yakakwirira mababa baba vakati huya pamberi pamambo tirambane kana kuti undijekesere vakanga kuti undijekesere chawakamira mushonga havana kutanga kuti tirambane vakati huya pamberi pamambo upindure nhau yako yekuti sei wakanwa mushonga saka vari kutonga vada kujekisirwa naamai avo kuti akaisazvamwe mushonga chii zvino amai avo amai vataura kufundisai mushonga vanenge vatijekese ndichana inini ndinogona kuti pese patinonetsana ndada kuti ndakuramba vati bapano ini handina kwandinoenda ndida kugarwa vana vangu ndopanobva ndapungwa zvinondibata dzokuti ndimwe mushonga zvangu ndiparana makaoda kuti anyaya kuti chete handichamakuda kuvaramba vanobva pungwa ichokwadi chakamira mudzimai uyu kana atanga nhau dzandawira mudare munomu dzokuda kunwa mushonga haakwanisi kutorereka kana chaakabata mumaoko mukadzi uyu ane nharo chero makapesana chamapesana nguva dzake dzo dzikangokwana dzokuti azvitanga zvake kana tina 12 o'clock dzeusiku namai ndakundika changamire nawo inini kugara nawo chaiko chaiko ndakundikana nenharo dzavainadzo ini ndaita mutete nadzo tadi kumbovaregerera mbokomwe mukana sekuti vachiri kuda imba yavo vakasununguka kuti vande unorohwa zvavo nomuni kuti samambo ndazvidzwa makatamburira yakakura sei mukati memhuri dzatiinadzo nevana vangati ndongoboti 7
Ndivana vangani? 7. 7 nai baba. 7 vana ivo mama chingetano. Abasi vana vazukuri baba. Vanazukuru tu. Vana vazukuru tu. Saka ndaifungidzira kuti vazukuru tu. Sekuti nyaya imayiudza kudai kunopa mama. Ndaifungidzira kuti machibva kwamukana mavaregerera. Kana mavaregerera tovatsudza kuti nhasi unoyu vakamwa mushonga makaparara vana vaya vangamuti ndogarira vana vangu vanozosara vachichengetwa nani iva nekuvaparara ko vana vacho vakuti ndogarira vana vacho newamwa mushonga wako saka tinogona kuzoti togara pasi tovadzidzisa kuti aiwa musabatwe nemweya iwoyo musabatwe nepfungwa yokuda kuzouraya chengetai mhuri yenyu chengetai vana venyu nemurume wenyu munoti kudii ipapo changamire vanhu padai pakatsetsa apa pakanaka vanhu panhu apa hapana kutsetsa nekuda kwokuti mukadzi wangu murume anochengetedza sikireti dzakawanda muhana mukadzi wangu uyo akabereka mwana nechikomba fotokopi exactly nemurume waidanana naye iri pamba pangu iri kundiremera futi nyaya iyoyo akaita mukadzi asi ataura hake ndakabvarwa nechikomba akabvuma kuti handina kuramba ndakabarwa nechikomba zveshuwa asi baba vakazonditeera ndobva ndanzwisa ndobva ndadzoka kumba makatanga kugadzira kuti hongu changamire tagarisana handizika ndaitarisira kuti mumwe wangu uyu achava munhu wokuti handichatarisira kuti tinonetsaiwa zvechihure hapana asi kunetsa chete pakugara kokuti chaatara yeto ndochaada kuita haana anomudzuma haende pasi petsoka dzemurume wenyu ari kuti imene hamudzumeki kana madzikakanhari matodzikakanhari mari mbozviita kuti dzora kuti mimi kana madzoka mumbauko haashani chii zvese zvikumboendawo natenge modzorwa kana kuti uchechi yekupinda kumasuva hamuende kuchechi ichechi ipi timba nepasi tine vamwari munobva mutimba nepasi kavari munomu tine makomanda vaizvizidzisa zvamunoita manje kana uri pamutimba nepasi murumani vati vacho unodai mochengetana nababa vanokubabane vana vangati 7 unoti kudii hanzi namai aiwa zvechiwa changamiri ndikuzvinzwa imba yangu chiri kuita muri kudii baba mambo ini ndasimudza mwana wako ini handishada mukadzi ndishada ndambozamawo kwadoka uko takaramba chiimanikidza imba iyi haimunzwa nyaya yemushonga yekutaura kuti mushonga hanzi kaitakanekwana kuti akatatu kairi vanodarika 6 times 6 times nyaya yemushonga yechibato saka karamba chimanikidza ndinogona kuzochema kuti mangwana nenhau yemushonga yevanhu ivava murume aku ndakandaramba paidai mangu mwaenani ndauya baba uyai imi mauya nani akamira sababa ndavana mukoma ndavana mwana ivaipanza uyai baba mugara apa kamwitira kuti vanhu havabva kure kwavabva kuyaega imwepedzi wachigara pasi baba tambozama kuti tibatanidze nekuyananisa nyaya yevana venyu vaviri yomukwasha nemwana wenyu zvino mukwasha aramba ari pashoko rake rekuti hatichada mukati zvinoti kudii ndambozama kuti imba isaparare asati handichada mukati hapana chakambobidzwa pavana 7 iwo pavanawo 7 hanzi zvavana chaukabvisa kai ndakaroora ndakabvisa mukadzi ndakabvisa ndakatengesa mombe ndakabvisa pfuma mukadzi akauya zviri pamutemo ndakabvisa magumbezi machira mbudzi chinoratidza kuti hauchada mukadzi pamberi pamambo chini chisumuka uende pamberi apo padzimira kukukura
vatadzimai nekuda kwezvikonzero zvinoti nyaya yekunumira mushonga, nyaya yekudai ndataiwa ndakundikana ndichada nezvenyu. madzimai ndakundikana kurarama nenyaya dzekuda kunumira mushonga nenharo dzekusada kuvhimiwa neni murume wenyu, saka ndakundika. Unozoshira musoro unofunza kuti nemhuri iri kuenda kuchikoro, vada kuendesawo kuchikoro, mhuri yandinayo vachiri vadiki. Mhuri inoenda kuchikoro inoenda kuchikoro, asi hazviroti kana tine marambana tine kodzero yekuti tese baba namai tichengete kuti vana ivavo. Saka chipfugamai pana baba voti baba kupurira pakukwata wenyati achandida nezvikonzero. Vatambidzei Wendonotera padhora tichada yakurerukira vanhu. Ya ndizvo zvindaida kuzvitaura zvozvoti padhora asi zvareva kuti baba vana varambana zviri pamutemo mudare ramambo. Imimiwo kana mukwasha asina kupedza kuroora munoziva mukukwirira dare muchitoda pfuma yangu nokuti hana chaakabvisa. Zvikunzwika vana vangani 7 nemwanza asi wangu 7 vana imombe 7 dzetanga mombe nomwe dzamurikona kupiwa kana asina kubvisa mombe. Mombe chimanda zvese ipapa youmai zvese ipapa kana asina kubvisa. Masungiro zvese ipapa kana asina kunge akaunza. Saka munhu yamukwira dare kuti mukwasha ngaandipe pfuma yangu. Zvikunzwika baba. Asi nhasi mune vanhu avarambana zviri pamutemo mudare ramambo. Mune zvimwe zvamungada kubvunza? Meno zvatakashanda tese mari yefodya yatarima gore rinana kuione. Iyi mari yefodya nei zvimwe? Fodya. Zvimwe zvamuda kuti mugovani zvamakashanda mese? Kune mombe 2 neutakati ngoro. Ngoro yakabatana neutakati. Amaikwanasika here kuti musati madzokera kuconzession mane moya mobatsirwa kugovana zvinhu izvozvo? Hazvisi kuno zveconzession. Kazvinogoyiwa kuno inozonotora zvinhu kana muchitengesa motengesa ikoko. Kuno munobatsirwa kugovana chiri zvinhu. Asi pari zvinhu zvandina kana mari ndiyakutobatsira kana idari ndiyakutobatsira. Ivo ndo vanoronga zuva rekunonha kuya pamambo mubatsiridzwa kugovane zviri pamutemo. Manzwa kukwasha rongai zuva ramunogona kuuya mubatsiridzwa ani marambana zviri pamutemo. Saka zvinhu ngazvikuyo zviri pamutemo kuti andii ndizvozvo. saka munoyarini kuti mubatsiridzwe? Marambana tinoorganize kuti apa mari yebhazi tikutoita zvitopostirwa nomumwe munhu apa tisina kuti asati aronga nyaya yemari. Zvachironga kana maronga nyaya asi vada vanti manzwa nyaya yevanoda kuchengetwa nekuenda kuchikoro mazvinzwa itakuti vanoenda kuchikoro yapera chiita sekitari madoka kana pasisina dzese dzingadzizopinda zvezvino pane hwani vamwe vabva kurefu refu avo kuti